zara unonzi Charles Musungwa shamwe muno Toroshi live draft mukadzi wemunhu chipfuva parod blog masongs yangu iwayo munoziva. Ndine song yandakaimba naNicholas Zakaria kainonzi live draft. Live draft tinongoita zvakafanana marakatisa panyika yose mune tsoro. Tikuita video rayo manje rikubuda mangwana nhasi ndi 3 August saka rikubuda musi wa 4 August. Ndokuudzirai kuti mumirire video rokubuda kwaro. Ichiteerwa nealbum pane zviri kubikwa pamunonzi kakondroka ri mumaoko. Kana une kabhizinesi kabatisishe ukakaparadza zvinonetsa kutanga kamwe kakondroka ri mumaoko usakarase iwe zvinozokunetsa kuwana kamwezve. Chidzigirwa nemasupporters echikadzi zvakaomba kuti sungura iparirwe nemadzimai.